streets akatsamwa, vana vari paZimbabwe vakatsamwa. Kuliend nyaya iri kutenderera mumastreets iri kutaura kuti kubva vageza vanyararidza 2030 vaEmerson Mnangagwa havana mashoko avari kutaura vachimbotaura nenyika kuti sei vana vari muZimbabwe vari kudemonstrata vari against ivo. Sei zvinhu izvozvo zviri kuitika? Havana chinhu chavari kutaura. Vari kunzi vaMnangagwa vari kungotaura kuti batai musvasvange, zvazokonzeresa kuti vanhu vacho vari muZimbabwe vatange kusvasvanga vaMnangagwa vacho pasocial media. Hameno tiri kuti chiyo navaMnangagwa. Chekutanga ndiri kuti vaMnangagwa vanotya. Chechitudu kuti vaMnangagwa vanozonyara futi. Mnangagwa is someone wekuti iye ari kuronga tsoro. Saka akabuda kuti apandukire vanhu vakamupinza paari zveso zvikunyadzisa zvisingaiti. Ende akarikuruta mastreet kids madzungairwa mabharanzi madzetse magatya the likes of Ziyambi Kazembe magatya chariyorodza avana chavanoziva mazongororo vafanhu vaye kana iwe unoziva anobuda Ziyambi buda achida kuchallenge Geza munhu akaenda kuhondo. What is Ziyambi? What is that? Who is he? Saka yori kuti hanzi vafana vese vari kumudefenda magatya ari kudefenda Dum. Ai pachaziye ndakainzwawo echitaura zvikanzi kune Dum muZimbabwe. Iwo uri kutaura zvemagatya vafana magatya varikudefenda Dum. Ina nyaya yekuzoti madhumdhum handizozive but nyandikuziva yekuti magatya Ziyambi nevamwe vese ende tichisvika kunana Mutamba ukutamba pabasa magatya. Ende nyaya iripo pane inonzi Third Republic hanzi iri kutenderera. Uri kuti chine zveThird Republic. Ende paThird Republic pane mazita evanhu vari kufanira vanzi vari kudzingwa. Ende pane vanhu vari mujeri vari kunzi vari kufanira kubuda mopinda vamwe vari panze. Ndo nyaya iripo paThird Republic. But tiri kungopinda iyo ndiri kutaura kuti Third Republic but you know I know the next president of Zimbabwe. The real next president of Zimbabwe. I know him already. Ende anogara achinifonera. Pana ngukulendi you are doing very well, you know, keep on doing that, you know, kana zvinhu zvazoita ndiwo change wasiwo. Saka uroti zvigananda zviri kulota. Unoda kuti chigananda. Aiwa, ina chigananda. When you are talking about the evolution of every second, so he's calling with young men. And those zangu ndona sakuita CEO wa ZBC but unongori kana vice. I want you to be the, because you know when we are talking about the social media space and something, ZBC I fega kukuzani kule TV. ZBC yakadaba. I kukuzani kule TV in terms of news and I kukuzani kule TV. ZBC tingoti ino ngotokuno nenyaya vision yenyine. Yeah, ZBC ndo ikurira. Zvinoti iwewe yako kulendi. Zvinoti vakati wekukulendi ndo vanyarari. Kure anozwa. So the next president have been talking to me. Achinditi understand, listen to what is going to happen next. Ndaka listen and ndakateera. So I'm so happy that the next president is in touch with us. Arikufara nezvizvikuitika. Arikufara net the movement that we are doing with everything that we are doing in the country for the nation, for the country. What's the challenge? So, challenge iripo. ZANU-PF inopinza vanhu fear. Ende ZANU-PF haizodowa vanhu vanotya. Isusu takatoona kuti aiwa vakomana ava vanoti takaenda kuhondo. Ende kwatarisa age dzavakaenda nadzo kuhondo. Nesu age yetinayo titoriwo muhondo navo. Because aya vanhu vari kutoti takaenda kuhondo. Izvozvo dzaharawa dziri kungolauda dziri kudzimba kwadzo. Ende harawa dzacho dziri kushandisa vafana vechidiki kuti vaprotectwe navafana vechidiki vachichikidzira vamwe vanhu vechidiki futi. Saka isi kuti aiwa isusuwo hatichachikidzirwa nedzimwe harawa because vari kuramba vachichikidzira vanhu ende vari kurikuta vamwe vafana kuti vachikidzira vanhu. Nekuti chimbotaura ava ana Kazembe avavo chimbotaura nezvakazembe chimbonyatsotarisa zvedu kana Kazembe zvine musoro nezvinhu zvaanenge achiita zve. Mudiki kwandizvi saka ndichiziva nomwana mudiki handiteerere zvaanotaura handitoziva kuti akaita sei. Fesi yake ndongonzwawo vachingoti Kazembe
ini ndakatomunzwa atozikazemba achitotaurwa nevari muzasi mamunangagwa machinji ende handiterere mwana ndambokunzwa uchiti hanzi Mutamba ngaavamubvise vamboisawo kana mumango I think hanzi wajairwa nevanhu Mutamba ndambonzwa uchitaura Mutamba anetsa ende vanhu vese varipo palist revanhu vari kunzi ngavaende mujeri mutori nevamwe vanhu vari mujeri hanzi varikufanira kubuda mopinda vamwe vanhu vari kuzviti mabhuru izvozvi ayo Mutamba afanira ujeri vari Mutamba afanira kungoresigna otoenda kumusha kwake kwaakaberekerwa onogara achichira mbeva ndozvakuitaatauresa mugwavha tisati Mutamba is better tise Mango kana muavhu noti Mutamba haasi kugona basa. That guy is not professional at all. Vanhu vakawanda vari kudhiraivha mota muZimbabwe vari kushungurudzika but roadblock. What's that? We are sick and tired of that nonsense. We are sick and tired. Ende ukatarisa maminista tamboitaura nyaya yemaminista wakambozvitarise kuti maminista emuZimbabwe vari kuisa zvimutemo zvakawandisa everyday zvekuprotecta Mnangagwa akutorwa sediamond muZimbabwe chinhu chese chaungonzi Mnangagwa ende pamazuva apera wakatombozvitora kuti Mnangagwa kanyanya kusekererwa achatonzi akunoita official opening yeguva ndokwatosara kuti nyika iende because kana musika ari kunovhura matepi ari kunovhura maminista acho neministry yake zvinhu zvacho haachaite iye zvese zvakungonzi his excellency nechechi machechi ndonamba nezita raMnangagwa kuti chicheka commission raMnangagwa. What's that? Those guys maadvisors nevamwe vanhu vari mudhuze mai those guys they don't have any idea havana chavanotombozi ndoti kuti Third Republic isusu tichingopinda paThird Republic hatisi kuda kunzonzi Mutamba enonotamba nevanhu vako kumusha kwako hatisonzwa kaziyambi kazingizi whatever kazembe. We don't want to see that nonsense. We are sick and tired. Vafana dzokera kumusha kwenyu George Charamba George Charamba vafana ngosungwa chirasine chaatadza. George Charamba must be arrested. Chekuti atadza chi George Charamba I don't care. George Charamba tozitana mhosva dzake atombowe mukati. George Charamba ndiyaka now Blessed Mhlanga ari murimandi ari ngodzi mudzi British anyimwa bewa zvakakonzwa nemufana George Charamba asingakame musoro. We don't know that nonsensical people. Nyaya iyoyo futi iri kunetsa yekuti makotsi emuZimbabwe vari kuti vakasunga vanhu veopposition party havasi kuvatonga vari kuenda kukoti kana ka25 vachinzi ngavadzokere kurimandi. Chii chiri kunetsa kuti kana munhu muchimuta nemhosva akauya kukoti mosvika mumudzi kuti iwewe mhosva yako yatakakusungira imhosva yakati kana achigara mujeri 10 years wokupedza 10 years dzake mamutonga. Chii chiri kunetsa kuti munhu munomuendesa kukoti ka25 muchingomuti ngaadzokere mukati but vamwe vanhu vari kuenda kumakoti ukoko ari kungoti akasvika otonzi atongwa naikukada kutarisa vapana venzi vakabira achibvayo mari veve vakatopiwa mutongo wavo but Blessed Mhlanga munhu rongoti ari kuendeswa kukoti achidzoserwa mukati chii chiri kunetsa kuti mutauro kuti Blessed Mhlanga mhosva yako ine 50 years mujeri ongozoti handichadzokere kumba ndikufanira kugara ndiri mukati. Chii chiri kunetsa kumakoti ukoko tinoziva chiri kunetsa kana muchida nemhosva mutongei tizive kuti Blessed Mhlanga makamubata nemhosva sezvemuri kutaura sei vakomana avo vari kuramba vachingomuti enda mukati enda kukoti chii chiri kunetsa. Alright, chokwadi chiripo ndechekuti those guys they know kuti Blessed Mhlanga haana mhosva yakapara vari kuda kungomupanisha the way yavakaita Job Scala. Job Scala you know kuti akagara murimandi asina ana mhosva vakatozisvika pakutoti atobuda asina mhosva. The same thing is vakatreata Job Scala is the same thing yavada kutreatani Blessed Mhlanga. Blessed Mhlanga haana chaakatadza. You know ZANU-PF inotorana nemadzitse chaiwo madzungairwa mazongororo. One thing Geza akabuda akainoita interview kuHeart and Soul haana kubvunzwa mubvunzo naBlessed Mhlanga. Vanhu vaya vemakamera vaHeart and Soul even kana mukundiramira guys you can prove me kana ari Mhlanga maybe he was at home sitting at home you know enjoying life with his wife or he was doing something else but video rakangorekodwa Heart and Soul studio Blessed Mhlanga has cameraman ndiye akarekodha Geza achitaura nyaya dzake you understand. Now vapedza nebva vamusunga vaisa mazita Amos Chibana Jacob Ngarevume they also want to arrest those people panyaya yakadedzerwa naGeza hanzi vanga varipo vachipisa matai. Why can't you arrest them passport
nyika yedu mukutaura kuti isusu ine problem yesecurity here. Mukaona achipisa matai, hamuna mota here dzekungomhanya kuti tatokubata Ngarivhume, tatokubata Chibaya uri pasport uchipisa matai. Havana here that kind of security. Mazongororo evanhu kutamba uri kutamba nebasa. Hatisi kutera Third Republic uri kupa voche mhanya zvako. Next president wasumuziza usatonaye. Ene problem iri kuitika kumapurisa ukoko, alright. Andikuona uri kutaura nyaya yekuti vari kuti vakomana ava ndo vakapisa matai anditi. But ona nyaya yematai iri kunzi yakapiswa nemakombi akapiswa. Makombi ari kunzi akapiswa usiku ari mukapaki. Ende pazvakaitika pana ari kuziva anga aripo. Vakubhozi vakomana vakazobuda vachitaura vepakapaki vakati takazongoona makombi akutsva hatisi kuziva. But before zvinhu zvisati zvaitika tine nyaya yatakasangana nayo yamadzibaba veshanduko yakatoitika nditi. But nyaya iyoyo hatina kana statement ratakanzwa rakariswa nepolisi kuti kwakati kune nyaya iriko yamadzibaba veshanduko vari kubludhika vamwe vanhu votanga kufambisa nyaya dzavo. Ndosemu nenyaya yakamboitika yemari yakabiwa kublawayo ye 10 million kublawayo ye. Nyaya iyoyo yakangonyararwa 5 million yakanyararwa kuti zi bati chivhayo pana tezvara vake kwakabiwa mari hatina kupedza 1 week takazoti vakomana vacho vakabatwa. Why zvinhu izvi zviri kuitika zvichinzi munhu kana ari weopposition haasi kusungwa, ari kusungwa oiswa mukati kana kuti ari kungonzi tatomubata ndiye ari kuzviita nyangwe ari kumba kwake nyangwe vakasamubata. But kana zvinhu zvakaitika zviri kune vamwe vanhu hazvisi kuteerwa zvinhu izvozvo. Nemari ye yakatonyura 5 million ye. But chivhayo yakabirwa tunzungu twake twakanorora natwo vanhu vacho vakanzi vasungwa. Ndosemu nenyaya yetu kutaura kuti kwamadzibaba veshanduko kutori nenyaya iriko hatina kana nyaya yetu kutonzwa. Ene problem yemapurisa unoziva mapurisa nyangwe akaona vhidhiyo uri kusirculata pasocial media kusina nyaya yamuripotwa vanototaura kuti tine nyaya yetu kuferefeta iri kuitika pasocial media. Wona nyaya yamadzibaba veshanduko hamusi kuionawo here pasocial media. Hamusi kuione here makaiferefeta here chimbotipewo statement kuti takawana nyaya yakati kwakaitika zvakati takanoongorora zvakati. Hamusi bati muri kusunga vanhu vasina mhosva muchisiya vanhu vane mhosva. Takawana nezuro kwakatogadzirwa chibhodhi cheanti-corruption. But anti-corruption iri kugadzirwa ichibheka vanhu vari kusapota ZANU-PF. Kwozvakatarisa vanhu vachori kuzviti mbinga muZimbabwe vanhu vari kusapota ZANU-PF. Iwewe kana uri mbinga usingasapoti ZANU-PF vanokubata vokuisa mukati vokuferefeta kuti iwewe mari yako wakaiwana kupi. Because why havari kuti umwe munhu aite mari muZimbabwe. Because iwe ukaita mari usingade ZANU-PF unonzi uri dangerous, unogona kupidigura hurumende. Because hurumende iri fast kupidigurwa nevanhu vane mari. Ndo nyaya itoripo pachokwadi. Because munhu anoda kupidigura hurumende kana une mari unenge une support yakawanda ende zvinhu zvako zvaunongochiita unenge uchishandisa mari yako. That's why chonoti Mnangagwa akabhekwa nevanhu vacho vanozviti vane mari ende vakomana ivavo vanoriska. Unotozviziva kuti vakangoona munhu ari kuti ZANU-PF pasi nayo vanotoriska mari as long iwewe uchiterwa nevanhu vakawanda. Amene ndiri kumboti chine vakomana kuti vakomana vari kunetsa vakomana veZANU-PF. Ende tiri kurimemba kumakore apfuuroko pane nyaya yakambonetsa yembinga yedu yainzi Genius Kadungure. Jinimbi ndichiri kurimemba vaMnangagwa vakambobuda vachiti munhu hakuna kwaakashanda but unonzwa achinzi ane 84 million. Haina kwayakabiwa ende hakuna kwayakadipotwa. But vaitotraya kutotaura kuti zvinhu zvaari kuita mari toda kuziva kuti yakaenda kupi. But mukomana yakazongoonawo zvavakamuwana akafa ende mukomana akatombosungwa. But chimbotarisa timu rese iri riri kunzi rine mari izvozvi harina kwarakashanda. Harina kwarakashanda timu racho ende haasi kutaura nezvavo. Tikutoziva kuti vaMnangagwa vakambobuda vachiti akabirwa mari nachivhayo ngaindonoripota. Because mari yemuri kuti akaba mari anayo ndeyake. Amene kuti unodziona sei nyaya idzi kana chitorwa nemunhu wapresident achida kutaura nyaya dzakadaro achisiya nyaya dzine musoro dzechidiwa nevanhu kuti anofanira kuti iye ndiye munhu wetoti chitarisira kuti anofanira kumisa uori but iye ndiye anotsigira uori. Ene problem iripo ukatarisa makore ana president wemuZimbabwe nepesi yavari kufamba nayo vachitora mari vari kutora mari zveutsinye. Because makore ake kurarama mashoma than mari ari kutora mari yekuti dzinza renyu mese hamusati mamboibata. Nyangwe nemadzitateguru ako akafa ari muguwezo zvaatoo mabhonzo havasati vaibata ende hamuna tarisiro kuti munoibata. But mukomana anoitora one day ka one kuti amen. Unoti chine vakomana ayo muZimbabwe hatina president
tina windi makondakta anga ari kudhara panguva yemabhazi ainzi 5 levels kuti uwane bhazi rekondakta but izvozvo tine mawindi angangozara everywhere vakungopinda vachase vachiriska. Hatina president tina windi but aripo paposition yani yapresident as a windi. Turungoti guys vamunangagwa amene ndo vakabva vamunangagwa hatitovade ndocho vanozviziva futi kuti Zimbabwe haitovade but zvavanoita manje vanotenga machikeni voenda kumusha vobva vaisa mazibhazi vozoti vanhu vagarisa ka vanhu vasikwira mabhazi varingofamba netsoka vamwe vafamba nezvingoro. Imagine kuti wajara famba nezvingoro nemanyatira vobva vonzi pina bhazi timbokuendesa kana kuindependence, pina bhazi timbokuendesa kurally matova numbers paground woisirwa regalia inezifenzi remunhu ari kutyisa anotyisa anakakazara tsinga kumeso kune kumeso ukaipfeka wakarara unoita madzikirira unorota uchitsikwa nejombo pahuro that kind of t-shirt wobva wanzi pfeka iyoyo ndo zvandakwanisa kuitira. And nyaya ore maminista emuzimbabwe kune umwe maminista ari kunzi ane maphd efake ende maministers acho ese ari kungopera chingonzi uyu ane phd refake uyu ane phd refake. It's okay, let's talk about maministers. Ndiani minister tingati ane phd rechokwadi kana ane degree rechokwadi ari normal. I respect Mutuli Ncube because Ramtuli ndakarivhetawo zvangu. That one is authentic and it's like I don't like ZANU-PF. ZANU-PF chirekawe zviningi handitodi kuona mwanangu achivhotera ZANU-PF. Mwanangu akatovhotera ZANU-PF anenge asina kubuda mandiri, anenge akabuda kune umwe baba. Ndototi DNA test Mugabe wamutadza, tinasha Mugabe wamutadza munhu. But Natasha Mugabe is okay. Natasha Mugabe tobisa paside and Tuli Ncube is okay. Ane madigiri. Maya ayewa akaenda muchikoro muningi nawe Tuli Ncube. It's okay. But the rest marombombo ungati wandisana hanzi masquera Jenny masquera ungati that young man ende chakatozomondishamisa ukaona Minister of Transport vakapiwa award rekunzi vari kuona basa iwe transport yacho nani award yakabva kupi award ramunangagwa award ragadzirwa rapindwa na Sean rapindwa na Amazon Junior rapindwa na pana hakuna chinonzi award kuZimbabwe. Minister of Transport tichifamba nemushikashika unopiwa award rekuita sei. Even in South Africa vasana vambopa Minister of Transport award. If you go in different countries hapana kambopiwa award rekuita sei. Hatisi kutombofara nazvo mukuti jaira zingati akapiwa award but imbota zoti transport yacho toda kutaoni mahonda fit mota dzemushikashika makombi achari kurohwa masikando zvinhu zvaari kupirwa award kuti agona basa racho raagona nderipi kombi yekuti kukanaya na 7 o'clock inokwidza price yakutokwidza $50 kuchitungwiza $3 kwanaya 350 kwanaya pondo ende polisi yacho ikaenda murodhi inoti vanotokwidza transport pondo futi saka hatisi kunyazozoti Zimbabweans are not happy but we don't have Minister of Transport. Pamunyika muri Minister of Transport dzokerai kumusha kwenyu munochera mbeva zvenyu tiri kuuya neThird Republic muchatonyara. But unozoti vamwe vari kutaura panyaya yeaward raakapiwa pari kunzi award akapiwa zvake asi chinhu chinangwa chaakapiwa award ndechekuti mukomana anoda vamunangagwa zvisingaite ende mukomana ndo zviganana zvamunangagwa zvekuti iwo ukangotaura chete kuti munangagwa azodaisa otozoda kuti wakutozimhanya muZimbabwe ndo nyaya iri kutofamba ichitaura kuti munhu wese ari kutsvaga dzvene munhu wese ari kutsvaga dzvene kuti ave padhuze namunangagwa. That's why vanoti pane mumwe ari kutrenda chinzi ari kutyora muzura akangosangana navamunangagwa tyora muzura ende urombe ungati une MBA une maPhD wosvikora muzuro wasangana munangagwa wacho haana maPhD maMBA unomuchkorera muzuro kuite sei? That's a lie. Those guys they must be fired, they must be arrested. We have to arrest those guys vane mafake PhD. Can you prove us kuti muSouth Africa wakarita kuti hakuna university tisina kumbopinda tikabvunza zvinoguguliwa chaizvo wobvunza une MBA une PhD nonsensical PhD refake because those guys Mnangagwa is very desperate for support. Mnangagwa haana munhu anomuda kana tikaverenga vanhu kana 15 vanonzi weti meters vasa nyika yese ndiana vanhu 15 vanoda Mnangagwa
mukadzi wake angotomuramba. Ende nyaya iyoyo yevakomana ivava vari kurova mari zvigananda. Pato nhasi kwanga kune strike kuUniversity of Zimbabwe uko. Anonzwa kuti malectures akutambira mari $230. Inozowedzerwa 250. University lecture wenyika. Wobva wandudza kuti wodza mwana wangu kuti education is the key to success. Anodza kuti zimusoro zirombe putsege mandivhure business. Because izvozvi vakadzidza vacho izvozvi vari kutosekwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro. Because vari kushandiswa vari kuti iwewe chikoro chako kana chine mari ita mari kusvika azotorwa iye akunoemployiwa nezvetiri kuti zviganana. Izvozvi Scott wacho tikutotaura Scott ari kunzi kubva parliament zvayakavhurwa hawanike kuparliament anenge achikorwa maseko. No, we don't have to talk about the bad side of Scott. If we were to talk about the good side of Scott, tungoti Scott angokubhadhira $500 pamwedzi. Anokupa $500 government yako yori kungoti right yo iri kutadza kukupa 300, iri kukupa $230 to $250. Ukakomplaina kuti mari shoma vanoisa mukati. Because ukatarisa mauniversity lecture acho last week vakatosungwa vari pakati pekudemonstrate kuti salary kudemonstrate uri muZimbabwe kudemonstrate kudhara Zimbabwe kudemonstrate. No one will demonstrate freely in Zimbabwe. No one will do that. Vanokushungurudza vanonaka nyaya iri kunetsa ndeyekuti vanhu kana vachidemonstrate ava haina ndione chakaipa pakudemonstrate. Because isusu hatikwanise kuenda kustate house tonoti vamunangagwa iwewe hauone chakashata pakudemonstrate but vanhu vese ukangobuda iwe uchiti you hate Mnangagwa, you are blaming Mnangagwa, no one will go and punish Mnangagwa. Anomeka sure kuti akatogadzira system yevanhu vokuti vanokutera vagokusvasvanga vagokupedzera. Already iwe unokwanisa kuenda kustate house unotaura kuti salary dzedu kutambira munyika vaMnangagwa makadeso but tinokwanisa unodemonstrate voona kuti Mnangagwa ana demonstration anozota vanhu kademonstrate anodzinga Mnangagwa avhotera vanhu 15. I'm betting fonera yechiro vafanira nomuda kuti titi right, this is the Armageddon. You know what the Armageddon mean? The final battle between good and evil. Toti panapa takutoti Mnangagwa itsedza ari kutobva kana vapinda toti ngativhotetu anoshaya 15 Mnangagwa anomuvhotera tombovhotera kit mukadzi wake nyangotodza muvhotera kuti haana kutotsvaga murume mukadzi wake chechai patikaona ndozvitikuta isi hatikwanise kuenda kustate house tonoti paMnangagwa munyika mune problem yake. Because Mnangagwa kana uchida kunyatsoona unoziva kuti Mnangagwa uyoyo paanotofamba murodhi anofamba naye mavhende ese anonzi ari muZimbabwe haatomazivi kuti murodhi makazara mavhenda, murodhi makazara zvinhu zvakawanda zvirimo haazoone. Why? Mnangagwa havazvizive. Because why? Iye kana achida kufamba that's why chonoti polisi inomhanyiswa murodhi yotoclear vanhu vese murodhi. Iyo rodi inofamba naMnangagwa mavhende I know. Unozvizive? Listen, I know. Mnangagwa mari yaari kudya kayono mukorokoza mudhara asisecret mari. Iyo Mnangagwa angari vice president waMugabe mukorokoza kukwekwe chinji katata ndinogara kukwekwe zimukorokoza mudhara we mukorokoza Mnangagwa anoziva mastreets ese anoziva zvese. Iyo anotoziva nemazita emavhenda nemusoro anomaziva but chinoitika chekudai so those guys they pretend vangoti president mukugona basi kuna vafanira kunomirira kuti president mutase vanotaka mubhisira mapicture mavhenda zvamuti hamari chimbobva iye tiringodo 3 hours vedu mubva ipapo tipfuure nani napresident achienda kwaari kuenda Mnangagwa anoziva chakanaka chipi kwaazivi chakanaka nechakaipa uyo dai ziva chakanaka nechakaipa angadai akasunga umwe Owen Mudha ari panze izvezvi. You know Owen Mudha kilati uzoita mbiri yekunzi kusvika uona munhu akusvika pakupiwa nickname unzi kilati. He is walking scot free out the kilati. Pavanhu vese ungonziwo wakutonzi kilati chimbonyatsotarisa kuti basa ronongochibata ringe rakaita sei. Nongouraya kwete kuraya huku kana mombe kana unzi uraya mombe asi efesi yake ifesi yebasa atoloone efesi yebasa kuti aiwanopedza. Unoziva kuti family raMnangagwa rinonzi pick up family akati waniswa naOwen Mudha iye
that popular pickup family kwakuitira mameeting nema-mp vari kurovera ma-immediate effect uko rakachuzwa namudha akatoanoza do you know ma-inlaws Ian Smith aitonga Zimbabwe ndiye angari ndo angari varidzi family kurida now they are doing everything rakatorwa namudha vati chef tine 5 mafamu chuza yara muri kuda iye ndobhauya zvake akati isusu totosvasanka tototora achida ikadhanzikakabva atochuza famu raanoda ndo mawandira akaita famu kana ndiri kunyeba come guys mundiprove wrong kuti muri kunyeba owen mudha ndiye akaita kuti aende kunochuza ndiye akachuza famu ramunanga gwara ari kuchuza ende pakuchuzwa kwefamu pepe handisi kuziva kuti vanhu vangano vakafa ndingoti pa vanhu vakafa handisiziva kuti vangani but ndingoti kuzoona mafamu iwo awanika pachuzwa mafamu those farms it was not an easy journey because Mugabe ndiye aitonga but imimi wamakwanisa kunochuza Owen Mudha must be arrested chero asina kana mhosva yatadza face yamo Owen Mudha ikatorwa photo that guy he must be arrested handisi kuziva ngori mhosva dzakatadza dzingati Owen Mudha he must be arrested chero ungomutora photo ngoti capture photo that guy he must be arrested kana nyika yedu iri fair ende imwe nyaya inonyanya kundibhowa inonyazorwadza chionozoti sofa vafana vese vezanupef vapana twese tikureba muswe hanzi aiwa musatiregeza geza mupanduki munhu weopposition geza haana kuenda kuhondo oraiti saka imi mutaura kuti isusu ngatisateerere geza ngatiteerere anonzani munomuti tino machakairi toteerera tino machakairi tobvisa geza ndozviri kutaura atiteererana tino machakairi teererana uyu weguma uyu niki mangwana chimbonyazobatanidza nyaya dzake ngaatanga anzi niki nhasi tiri mangwana ozi niki ende niki nambonzi vachitaura kuti kana achida kunyazogara muzimbabwe zvakanaka ngaatanga anotora chi kana achiti muzimbabwe makanaka mukadzi wake nevana vake ngavave vagare muzimbabwe otosiyana nezvekuuk otanga kuuya nefamily yake kugara muzimbabwe toziva kuti muzimbabwe ndoutiziva kunaka kwezimbabwe republic patiri kupinda vanhu vese vanenge vari unemployed guys please vana vechikoro shandai nesimba dzidzai nesimba kuthird republic kune mabasa akawandisa munhu wese anaichapinda basa vakomana vave ngavabhebhese problem yehurumende ZANU-PF makazara anonzi maold horse ndo ari kutonga maold horse ndo ari kutonga bambizani nhumbu ondobvisa nenhumbu obva waenda naro kurace course rinomhanya rakaita samudenga ungapinzira bvizani nenhumbu orisa murese oenda naro kurace course hatina kwetiri kuenda vamwe ndonenge vachidaiwo unozoti kwetiri kuenda kwemune michi tiri kuenda senyika ndokwetiri kutodzoka ndokwetiri kudzoka ende vamwe 2 steps kumberi 7 steps kumashure hanziwo ukaenda muroundabout uswera unotanga kutenderera munhu unopedza 5 years uchingotenderera muroundabout ndometiri muroundabout ozvikwatarisa kuti life yacho inoraramwa muzimbabwe pa 45 years dzinenge dzichinzi dzeindependence 45 years of nonsense pane mageneration mangani akaurayiwa pa 45 years ukatarisa pa 45 years munhu ane 45 years izvi ane muzukuru but haana chaanacho chiitarisa kuti anonzi Shoni Munangagwa anei obva utasota nemakore mangani obva utasoti iwewe nemakore mangani wakaita sei hauna cheunacho chodhaya Shoni Munangagwa ndo vanotonga Zimbabwe havatachi ende izvozvo vari kutorespect hanzi anonzi Major Shoni zvozvo hanzi musarespecte Geza Major Shoni vari kugomirai tiri kuenda iwe ini ndiri kuti mudhara Geza alright for example alright let me say this once and for all nhasi 24 right nhasi ndinongosapota vanhu 4 chete vasina mari rent kana uchiziva kuti unodedza kuti pasi neZANU-PF you have to prove me kuti akuli ndiri pakuomerwa give them my number comment it right now in the comment ndikuda vanhu 4 vekubhatira rent instead that you are in South Africa you are in Zimbabwe kana uchiziva kuti une pasi neZANU-PF chingotisendera proof vanokupai nhamba dzangu chingodza kuti ndiri kudawo nhamba dzaCoolian TV ndobhatira vanhu 4 vanongoti pasi nezano handizina basa tinogara 4 zinobhatira 1 room just prove it panyaya version ngavasend izvezvi but you have to make sure watanga walika this video kuti tifambe washare whatever zvanokwanisa ndiri kuda vanhu 4 chete
vanoti pasi neZANU-PF month end ine I'm going to pay the rent house for you guys. Asi iwewe kulieni hapana mna singaziwe kulieni ndo that's why nichidedza kulieni kunyaya vision because pfungwa dzake nedzangu dzinebe dzinofanana so because iwewe vanotonyatsoziva kana uri kunyaya vision hanzi unoti kana uchizoti kuti pasi neZANU-PF hapana mna singaziwe inonzi Kulieni TV ende Kulieni TV ibrand hombe rakauraya zoti vanhu vanonyanyotera inonzi Kulieni TV yekwaKulieni iyoyo ngekulieni wacho Mnangagwa anotoziva Kulieni akatipindura kangani kakawandisa musatirira pana usichapinjama vari kukonza confusion. He is the confusion list. Mnangagwa ndiani confusion? Mnangagwa aifanira kungobuda ungoti Vachiwenga ndiye successor wangu kana kuti ndiri kungoti aiwa Sydney Sekerama ndiye successor wangu kana kuti Mohadi ndiye successor wangu. But isusu sekuziva kwetinoita Chiwenga ndiye ari padhuze ndiye munhu waanofanira because haufanira kujamba step usajambe step because iwe kwakambotiza wakadzimba because ona nyaya yekuti Mnangagwa haanyanyotyisa iri kutogara ichitota kuti haatyise mugengewe but nyaya ungoti ari kungoshamisira nenyika akatongomhanyiswa nemunhu ari kuma because mugabangani makore mangani kuma 90 something 92 91 akama 90 something but iye ukataaiye akaruma 70 something mugabanga kuma 90 something but akamhanyiswa namugabe akatiza zvakaomara akapinda achijamba nemakaro ndopakanzi garo ndindakambaakatiza akajamba ivo vanhu havaziziva zvapa ndakatoti garo but tikuona problem yevana zvese izvo zviri kutsigira Mnangagwa zvese zvimboko izvi izvozvi Mnangagwa akanzi adzingwa paakutaura kunzi Mnangagwa akazoita zvakati Mnangagwa akaita zvakati unozviona zvinotanga kutaura kuti aiwa Mnangagwa akakashata Mnangagwa akakadaiso but mimi ndimi semo vanhu vari kunzi musaite zvakati ngatite stay away ngatidai so Mnangagwa akashata pakati izvozvi muri kuita kunge zvakanaka ende takaona vamwe vanhu veZANU-PF nezuro vakabuda vachitaura kuti vanhu vari kuita stay away vasiri kuuya kubasa vadzingei mabasa vese amene kuti zvinotaurwa nemunhu ari nomamwe because iwo udze vanhu kuti dzingei basa vanhu ende mabasa acho ndiapi. It's okay, let's talk about it now and for all. Ibasa rudzi rinonzi unoita kungodzi do you know kuti kana ukasaina contract muZimbabwe muna basa rekonda maghost workers takazvitaura kana wakapinda basa uri permanent unovatorova 1 week 1 month whatever kana as long as uri permanent pane ma-terms and conditions ibasa hanziwarova 1 day 2 days zataona mudarageza hanzi wodzingwa basa akuna kana munhu akataura zvoda kutomuchizhaka ndiri kutoda kutokutsvaga ndipe nhamba dzamune ukapedza kana 5 days uri kuZimbabwe ikoko une kana any position undibvunze atidi marombe rekutaura kudza unotodzingwa uraniwe problem iyo totoiona problem hombe muZimbabwe yekuti kana iwewe usingasapoti ZANU-PF vanotokudza kuti munhu asingade ZANU-PF neka mukasunga nonzi hanzi asingade ZANU-PF ngaabude muZimbabwe I don't know kuti iwe unoudzwa nemunhu kuti bude muZimbabwe because iwe hausuda ZANU-PF saka vada kutongani muZimbabwe ene watotasa muZimbabwe utongo hwemuZimbabwe hwakadhakwa because iwe kana kuti zvinhu zvemuZimbabwe zvakadhakwa unozviziva here kuti vamwe vanhu vane zvimwe zvinhu zvavanovharirwa kunze but kana yanguva yekuvhota munhu wese ane mvumo yekunzi ndonovhota same nekuti iwewe kana une chitupa chepepa chinotopiwa neZimbabwe nehurumende yeZimbabwe kana unacho une zvimwe zvinhu zvaunotonzi vanotokuvharira panze kuti chitupa chepepa chiite zvakati but kana yanguva yekuvhota chinonzi chitupa chepepa chinovhota benefit kwavari chete hakuna chinhu chinobenefita macitizen benefit kuZANU-PF chinhu chese but chinhu ichocho ndo vari kuchibudisa kuti ngachishande but chinonzi chitupa chepepa muZimbabwe chinoshanda kuvhota chete kana isiri nguva yekuvhota vanongozoti tinozviziva sei kuti ndechako ichi ndechepepa wesi vanongonongoti iwe unogona kutoendawo ukanonyorerwa chitupa chepepa bochinyorerwa nepeni unoziva vanonyora nepeni kana wava kuzoenda unochishandisa vanongozoti tozviziva sei kuti chioriginal ko kana uri iwo vakanyora amene kuti zvinhu zvacho vanozvibudisire chii kuti vazoshungurudza vanhu but kana kwava kuvhota chinonzi chinoshanda chandinongota njengoti muZimbabwe for now handichade kuzvinzwa ukanzwa munhu angoti anongoimba asongete asingati ngabude muZimbabwe kuti mundi nhamba dzangu munodzipuwa munokupira nhamba ndoda kurakasha
imi unoti kurakasha handizidai kuti rakasha ndakambozvitaura kuti chinonzi murakashi chitoda meaning yemurakashi maya ndakavapa zita kuti itai kuti tokurakasha ndinozongowasvasvanga bcause isusu kungobatidza mazita aya ndindakatanga nawo most of the times Mnangagwa anoona mavideos haina munhu apa ndatombozwa chiti gatya tikati tovabatya idza uchazonzwa vakutotaura Mnangagwa I think hapedze 3 weeks achitava kuti tatovabatya idza alright patori nerimwe statement uyu anonzi nyoka yemabhunu nekuti zviri legendary ndakazonzwa vakutaura pamashuro vanoti maby-election twavaita achitahwina zviri legendary vanhu vekungokopa vanongokopa I don't know how many times ndaka-inspire ndinakamuguruma akamufana nyoka yemabhunu I groomed him, I told him ningina ukazodai so unohekwa akandiignore ndikatomudza I think kuna kana vanoona Kulen TV vanogona kukuudzai kuti ndakazvitaura I think more than 4 times vanhu ma-root supporters vanotokuudza kuti Kulen ndakazvitaura kuti nyoka yemabhunu ukangoita mistake kudai uchahekwa I know mwacho havadi kuteerera vanenge vachingoti anongondudza zvekupenga right. For example Mnangagwa akapedza 29 days and a half ari president handibude pana mechitaura futi saka tiri kuti hanzi muchirungu vanoti days are numbered. Your days are numbered muzimudara but kana uchida kutonga madays iwayo siyana nechiwenga siyana nekutuma vapfana kuti vati imbe nyaya 20 because you know those guys vari kuimba kuti 2030 ndeyemazona vangati maform 1 pakatanga struggle vangati maform 1 patakati Mnangagwa iwewe ndiwati takutotorera muka we talked about it vanhu vanotera mhepo tsvakira yakavharwa madezi I was so hard guys chinhu ichi ndichatsvangire ngadzoke prime minister tisiri tibuilde nyika mukataurirana mukati aiwa no isinotabhuri kuti aite prime minister ngatitaurirane mukaweka chidhi Mnangagwa akaenda kumba kwake ndindakatobuda ndikati Mnangagwa enda kumba kwatsvangirai munotaurirana haana kuenderera ende adiwo unotogara uchitaura kuti vanhu vakaita sena Mnangagwa vanotichikidzira ngavaende unotonga nyika dzakaita seNigeria ishiri vakomana aiwa Mnangagwa handichikidzire nandondirespecta ndingatichikidzira Mnangagwa Mnangagwa akangambotichikidzire nini it's just that anorwadzwa nekutaura kuti Kulen but anotozviziva kuti ma1 because inini most of the time ndindakataura kuti Mnangagwa ende munoona vatsvangirai akanomona vanhu vakatiti kutseka unotaura kuti Mnangagwa anotsvangirai urani madhezi acho haana kuona tsvangirai here Mnangagwa wacho saka mune muchitaura chicha mune muchinotomuka most of the thing kana muchida ndikuudzai chimwe chinhu hwane kuti chandikutoadvise izvizvo kuti cabinet yake iite I'm telling you, hapana pekuti tingaswera tichitaura nyaya dzekuti tichiswera tichitenderera. Mnangagwa is just a human being like all of us. But vapana Kazembe, Ziyambi, ndiani umwe mutamba, muri vapana kupfeka munhu waweta mnabasa. Tadawapa imwe information yavasiri kuziva. MuZANU-PF macho dauti wale tirakupa time yekuti munyatsotarisa zvinhu zvichatoitika. Pane anonzi Chris Mutsvangwa nyika akampana kema PhD efeka vanhu ivava vari 2 pane 1 achadzingwa basa but kunyanya akampana kema PhD efeka aka kuti tokati kamuswere ukatarisa nyaya dzake ari kuitana naMutsvangwa. Let me say this, Muswera akapedza 510 days dauti munyore pasi kana mune madhari 510 days asadzingwa basa andidzoke pana ataure neMutsvangwa ndochokwadi Mutsvangwa anoti Muswera adzingwe basa because Muswere akasaiza Mutsvangwa unosaiza vanhu vakuru pauri mupolitics. Why would you do that? Ndakazvitaura ndakati mufana wangu kana kuti manhigini efake don't akati atitere achitaura tichi ndikati the young man ZANU-PF inogona kukunzwisa but I respect kuti une good English. Good English unonyebera madhara ekuda Mugabe ndiye aite respect zvegood English achitaura nonsense kudhara but akaenda neEnglish yake izvozvo ubuda uchiti uda kudisrespecta. For example disrespecta mudhara Geza because unotaura good English. Ende Geza wacho haasi shiri because Geza wacho munhu wekuti anototaura English ende tisati taenda vaGeza vari kuwanika na 2030 kuchannel yavo nhasi saka muchibva panapa kuona video tatosaina data
inonzi tanyora. I don't think tanyora mangani 13 lines kuti Mndarageza. I think speech tatoinyora just that hatikwanise kuzoya tichikuudze kuti tanyorera Mndarageza zvakati, but tirungoti 2030 endai kuna Geza inotatara ende kune Varakashi nevanhu vapakati pana vatengerwa madhata. I'm very sorry for you. Mamashoko ndauza Varakashi muri kuita basa rekuti muri kupedzerwa nguva navageza kutaura zvakati. Imimi Varakashi na 8:30 munenge muriko kuchannel yavageza muchinzwa zvavari kutaura. Mapedza muri kuzongotanga kuti muri kupedzerwa nguva. Kana imimi muchiona kuti kupedzerwa nguva, imimi mavhidhiyo acho muri kuzoonera chi ende nyaya dzacho muri kuzodzitaura munenge mazoona kupi. Itai zvemuri kuita because chinhu chetinoziva ndechekuti ukada kutarisa live inoitwa naGeza nemaviews netype nevanhu vaanoricha kuchannel yake, tikatora emasoni tikamuti enda patati Geza enda palive, tinogona kutonyarira munhu anozviti president emuzimbabwe. Ayo, to cut the long story short, Pfutseke varume, Pfutseke wenyu varume, Pfutseke kana usapota ZANU-PF, Pfutseke